right ndikatinzo pana pa mazuwa ekupedzisira na mkoma Mamrod kumblani chainitsa kuna kunublanika makumbo chaiwa imunitsi ainitsikana makumbo zvokuti ndo aita anopisa anorwadza akafamba ma long distance dzimwe nguva zvokuti takapedzera kuti kugara pachiya kana kuti chimba aitogara pachi aitoimba akagara pachiya zvokuti kana patakapedza kurekodha naye ndivanzi ningirini Jesse Bako aitoimba akagara zvinorwadza chose right maifadzi tiudzei vakakanganisika zvakanyanyisa ende kukanganisika kwacho kwakavarera kusvika pakufa kwavo voziva ingoti mazuva ekutanga kuti vakati asi waizi chii chakaitika paukama hwavo vaiwirirana kuwirirana chaiko saka kutanga kuti munhu uyu haasisipo taakuita izvi mumwe pari pekuti mukaungana kunyange muchiseka kana kuti marunga kuti ngatimboendei kana pachikeni titenge kana titsvakutsvagana mafurutso munotoziva kuti dai taa tichitsvaga uyu dai ataura zvakati izvozvo kana kuti pamunongosanuri masana unotoziva kuti uyu dai saka izvozvo vakakanganisika zvakanyanyisa zvekuti hazvina kupera kuzoti panguva yakazoshayika zvakare timu wes timoti akashayika naaccident foni payakapinda kuti ndoshaitika ndangona munhu kuti kuri kuti kugara pasi mamuri kumba ndikati chii izvo payakapinda usiku nguva dzavaka ini foni dzairira nenyaya yekuti vanhu vane basa ravo saka pakafonwa handina mbuzviso musoro mangoti handizvezviye saka panenge vanenge vaudzwa kuti aita accident iri saka zviye zvokuti munhu akamuka achifunga kuti automhanya kuti saka kwakuzototi patoedza ndokuziva kuti mukomana aita se shaya zoti vangoti vachibata musoro kuchi tichaona foni kudai mafoni namba yevakomana vanga ri pamasidi avo vainyora mafoni namba kudai foni yakungorinywa dai tagadzira takuenda ndega ndakanyatsona kuti mwanguka saka zvinhu izvo hazvina kupera zvakavakanganisa zvakanyanya kusvika zvekuti vaita seunge munhu akutongoziva kuti neniwo zviri kuenda kupi kuziva kuti zviri kurevei tu vanhu pa 3 years was it 2007 2008 2009 ivo vakazongotiwa 2010 2011 saka kuzoti zvakare tikatisa combination yavo yavaita na Samson Tavengwa it was superb zvainakidza zvaidakadza kuchitiesa kumashure uko Tavengwa paakati inini ndasununguka ndabuda muwabato waJehovha handizivi reaction yavo zvakavabata sei pane zvavakambotaura here ivo havana chavakakwanisa kumbotaura ini chandakanzwa inini asi chinhu chavaingotaura inyaya yeblow yanga yaitika kuti ndofunga ari kungoona kuti hapasisina uyu mukomana Tavengwa pamwe ari kungoona kuti hapasisina pamwe ari kutongoona kuti neni I am next saka hapasisina ndomautauriro avaingoita saka zvinhu zvekuti kuti vanyatsobudisa zvakadzikadzika vaingoti ingoonawo kuti hapasisina ini chandakatoona ndechekuti vakanyanya kufunga pakashaya waizi
vasati zvamboenda nekure kure pasati vamboita kana 2-3 years kuti trauma tuiti chiko zvezvo kuti vakanyatsona kuti hapasina chekuraramira kana kuti munhu wekuti angangofunga kuti any day ndatodi so pakurwadziwa kwavo vanga vaine ronda mumwoyo rekurasikirwa so kunyangwe vaigona kuti vari kurapwa handiti asi ronda iri ranga vanga vanaro iri rarisina munhu anogona kurirapa. ivo vaisimbirwa nei makumbo avairwadza asi anga asina kuzvimba anga asina kana vanga kana kusvika murufu kuti makumbo zvekuti mazuva vakazoshaya vanga vasisachatodi kana kuti ndigumi gumbo kusvika apa kubva paapa zvichidzika kuti ndingoguma chete vanga vasisachati ndokwairwadza kumwe kwese kumusoro uku makumbo chete kubva muchingodai zvokuti ndaitombotarisa kutoti pasi petsoka kuti pakati pezvigunwe kuchipatara tinambosiva bosi vaimboti pamwe inonzi chii kensa yemumabhonzo handizoti handizvinzwisise TB yemumabhonzo handizvinzwisise asi chandongoza ndechekuti vakarwadziwa nemakumbo kusvika murufu asi kuchipatara vakaenda atoenda pakuzopedzesera vakatopedzesera pageneral hospital pagomo tichitozodischarge wabva pagomo vachienda kumusha vangoshaikira kumusha. wakashaika uri musei musi wa7 October 2011 kuma3 dzemasikati manzo apo ka 7 October 2011 kumasikati kuma3 zatsinirwa pa namadhamu right ndikaiti nzwe kubva kuna bamunini abisha kurwara kwaKumlani akatanga achichema nemakumbo akanga asingazvimbe asi aita anomubanda zvokurwadza zvezvokuti waiti ukamana akagara achiti makumbo ari kurwadza waitadza kuzvinzwisa nekuti maigona kutotaura nyaya muchidi zvese zvamuri kuita but akangoti makumbo angu obva atonyarara zvatotaridza kuti haasi kunzwa zvakanaka saka akaita nguva achidaro ndobva ndazoti nini asi kubasa achienda kubasa achienda ndobva ndazoenda ini kumba kwake kukuwadzana kwaigara paseri pamashops paya ndobva ndasvika ndikati mukoma chii zvikanzi umiri yangu ezita zvakanaka ndikati zvino munobvuma here kuti mboenda tinoona chiremba ari pachipatara apa because inini ndakanga ndaenda pachipatara paya pamashops amene pafo paya ndichiri kuita hangu zvehawa ndisati ndakuita zvekuchechi kuvabatwa Jehovha ndobva ndasangana nemumwe munhu anga akakuwara kumeso akasvuka asi aida doro achibvunda kudai achitonyimwa doro papawo paya pandamuti woda chii kuda doro wakakuwara zvakaita kudai zvikanzi wakaita sezvo ndakadonhera mudhireni ndichienda kumba ndikati kuda doro futi wakaita zvakaita zvikanzi ndikutorida ndoshanda pachipatara apa ndiri doctor ndabudisa mari yomba ndatenga tumakotsi mba ndamutira kweri achinwa kotiri akabva adzikama kushivha kwaaita kwepi svika ndakutoenda kubasa ndobva nditi kana une ari kurwara kuti uprove zviyo ndokwandoshanda unouya naye saka ndakanotora mukoma mandatoenda nawo papa achinongosvika achibva vatarisa kanzi ayo mukoma wako anofanira kunga ne TB but ndakumunyorera tsamba izvezvi aenda anotariswa kuWilkins achinyorerwa tsamba kuWilkins achitariswa achibatwa TB ipapo achinzi arapwe ipapo tsamba yanga yanyorwa nadokta yanga iri yeemergency achibva totanga kutorapwa ipapo akarikavha zvakanaka makumbo akatanga kunyarara mapundu anga abuda akapera madhezi andakaenda kuBotswana inini ndo madhezi akasiya mapiritsi panga pasina munhu ari kuno kusiya kwake mapiritsi ndokungoti ameno handine nazvo izvi asimba munhu akuzvifambira nzi hazvisina basa izvinanti pasiya mapiritsi ko handiti maifadzi vangu varipo saka kureva kuti maifadzi vanga vakurirwa simba apa maifadzi vanga vasingatokwanisi kumukondora bhozi aingotaura kawani obva atosiyana navo ndobva vakatozondifonera ndiri kuBotswana chinditi bamunini mukomonyi ngono kwasi kumwa mushonga
ndikati manje ndipandichazouya ikoko ndaonawo mari kuno kune kudidi amene nguva ndichizosvika kunoku ndakasangana navo pakona pa 10 of kuenda ku2 vana matanike vachikwidza kuenda kumba tikatoenda kumba tikasvika baba matanike vakatotaura no mukoma havasi kutora mushonga sekunzwa kwandiri kuita namai guru asi zviri kuratidza kuti maitiro avari kuita haazovasvitsi pakanaka dai kuri kuti vateedzera nzira yavakaudzwa nachiremba kuti vatore mishonga yakudini zvaigona kutibetsera ndobva ndati chii mukoma zvikanzi ndakangokanganwa kuti mazuva kudai nekudai saka izvozvo mapiritsi angu tiri kumwa ndobva taenda futi kuchipatara kwekwe zvikanzi anofanira kunwira mapiritsi kuno kuchipatara uyu munhu nekuti anoramba mapiritsi ndobva amboita wiki achinwa mapiritsi kuchipatara achinwira kuchipatara kuseni masikati manheru bose vanga ri padhuze akine pachipatara ndobva azonovakumbira akati ano mapiritsi ndakunwa ndipei mapiritsi bva vamupa mapiritsi ndobva ano majamba futi second time ndokuzokura kwakaita urwere hwake zvekuti wakazoramba kunodzoreka nekuda kuti akanojamba mapiritsi kekutanga ndobva amajamba kechipiri kechitatu zvazvatodhakwa ndobva zvangoramba kutodzoka kusvika azofa. Hey. Right. Makazoita sei kumubvisa kuno kumakuenda naye kumusha kuita tichienda kumusha akaadmitwa kuHarare hospital ndinaye kuno kumbari kublock 14 muchigara naye nini ndobva tati urwere zvawadai hatizozvikwanisa rega timuendese kuchipatara vataenda naye kuchipatara vanzi ndobva atoadmitwa ndobva ndanzi ndinotenga chi2 mapains ropa nemvura ndobva tatenga vataendesa 2 days hazvina kushandiswa paari ndobva tatodzoka mva ndabvunza sei musina kushandisa zvinhu pamukomana boys makati tiuye nazvo zvikanzi hazvichashandiswa pandakazodzokera ndichiwana pasina ndichivati ko makazoita sei nenyaya yezvinhu zvezvikanzi iwo mubvunzo yauda kuti ubvunza kuno kuchipatara yakanyanya bozi uda kunzwisisa sitereki drip rinombotora nguva yakaita sei kuti ripere pamunhu tikaribairira pamunhu tikati handizivi zvikanzi saka zvakafanana takarishandisa rakatopera asi tatomudischarge munofanira kumutora munomutarisa ari kumba aende pahome based care tikatotora munhu akadai so pandakamusiya panapa anga asina kukuvara akadona pamubhedha tikamwana akazviruma rurimi muinai panapa ndakakuudza kuti munhu anodona pamubhedha anoda kumuka but pawa hana havana kumuisa muchibhanga chechatai kumuvharira mubhedha akabva adona vachibva vamudischarge ndobva ndatomboramba kubhadhara mari yebhedhi kuHarare hospital zvikanzi achibhadhara mari tingotora munhu ndobva tazobhadhara mari ndokumutora asi takamutora tina baba matanike ndobva takabva naye apo tikasvika naye kumusha kumhondoro tikamusiya pamba kumhondoro kumusha kwakunani manje kumusha panguva iyoyo kwakusina munhu nekuti mai vanga vatouya kunoku vachivinga urwere hwake iye nemudzimai wake tati tese kuno kuHarare saka tichidzika kuenda kumusha takangodzika zvekuti takutonosiya mai nemudzimai wake kumusha naye vachitarisira nekuda kuti zvava zvatongodza kuchipatara hazvichaiti ndobva tanomusiya kumusha akanogara kumusha wiki nemadays hadzina kukwana 2 weeks achibva azoshaura musi wa11 saka vana mai nemudzimai vakateera uko vese mai nemudzimai wake takatokuenda manheri iwayo patakatakurwa nababa matanike tichienda kumusha takatongoenda kawani ndobva tanovasiya kumusha ini ndakatozofonerwa ndiri kuno uchinzi mukomana ashaya tichitozoti hatakuronga zvokudai nekudai tichidzokera kumusha saka akashaya mai vachiripo akashaya mai varipo kwakatoenza kunze semazuva ese inini ndaifarira kutaura navo so ndaitamba navo kunyange vachirwara kudaro ndaisada kutora nguva ndisina kutaura navo saka ndakatovati ndoda kunogeza vatoti alright saka semunhu wekuti kutaura kwacho agara anga asingatauri zvekuti mumwe munhu aigona kutopinda akada kutaura airamba akanyarara asi ndikapinda ndataura kuti wadzoka saka ndatoenda kunogeza ndadzoka ndatochinja ndobva ndatoti ndandabhoilisa mapotatoes rega nditore mapotatoes mara ndatotanga ndikati rega nditore chi mapotatoes mudye vandaenda vanandisa mapotatoes aya saka chazoti chii chandakapinda ndichida kutora ndobva ndatoti mudhara ndati ndiri kuya nemapotatoes vauramba vakanyarara ndakuda kutobuda kudai so ndobva ndatoti
mukunyarara asi hamusida mapuretosi kani ndovaramba futi wakanyarara. Saka ini ndakava ndatarisa so pandasevera padhuze saka ndakaita zvo zvokuti ndanda kuti nditotoita zvo zvokuti ndiri kutotamba nokuti hamusida mapuretosi kunge zvinoitwa kuri zvamwana zviya zviya mwangu hasudaira asi ndatotaura naye ndichiti ndakunodii akatoti allright asi munhu ashaya ndakati zvekutoti asi munhu bcause mararira avanga vakaita zvazvakangoita machira zvandandavasiyo vakaita ndizvozvo zvekuti handina kana kuti pane chaikwanisa kuti nditi pandabuda nekudzoka ndinogona kuona saini yekuti pane saka ndakazoita zvekuti asi munhu ashaya panangomira pamusuwo ndaidza ambuya papana mbuya mai vababa vavo ndobva uya bva wapinda mumba ndokazosvika vachitaura kuti munani but ndakada kubvunza mbuya kuti handiti ndanyitaura navava ndobva mbuya vangu nditi maendere evanhu anosiyana ndikati asi ambuya handinokona kuti haana kana bva wangudzokorora zvakare kuti maendere evanhu handasi anosiyana imi hamuna kana kugutsikana nezvakaitika panguva iyo ndo ndaiona kuti munhu wangu anorwara but wana ndichitaura naye bozi havana kumborwara zvekuti havasi kutaura hanida kudziva kuti makumbo saka havana kumborwara zvekuti havasi kutaura zvekuti ndine musi wandoti nhasi handa kutaura navo ndaitotaura navo every day kurwara nobva vamutora nobva enda naye kunotoni dzimwe hama dzakamutorowo nobva atanga kugara futi kunotoni kwaimbogara kuya zvadaro agara kunotoni agara kunotoni ndokubva azosvika pekuti kondisheni yachanga isika isaidi ndobva ya kuno kuharare ndobva aiswa kuharare hospital ndobva takanomuona zvedu achitonani tichitotaura naye chichichichi saka zvishamisa kamuhumisiwa nadhokta ano uya mutori mende naye kumba saka takazodaro ndokunoona imwe hamedi ainzi ladwe matanike murume uyu ndobva atakura kumbla ndokuenda naye kumusha ndiye kumbotakura kuti waiza achienda naye kupi kuningiri kuhaward saka ndiyakamva vanhu vatora chimukomana ndobva nda naye kumusha saka isusu takazoenda kumusha ndakazoteera kumusha ndokunomuona achitonani tichitotaura zvedu aiwa right ndozobva kumusha kuya ndauya kuno kuharare tagara iye aenda nemudzimai wake ndozonzwa kumlani kondisheni yake haisi right saka mazuva ndobva ndafonera kuzvanzi mukomana ita sei mukomana ashaya saka pana vamwe mai mufunge vakangoti vanzwa kuti mukomana ashaya vakambva vatidedza vakambva vati ini kumblani munhu anga achimba dzimwe dzanhari chida zvokuti masongozi ake anga achindibata saka zvotoita vakomana ndoda kuti ndikubatsirei oi mari yebhokisi oi kombi mari yezvimwe nezvakadaro zvimwe zvakawanda ndobva vatipa zvokuti takapiwa mari yebhokisi nemari yekombi nekombi yacho vane kombi yavo yaito parodhi musi yakamva yatonzi ngaibva parodhi iye ndimunoshandisa zvenyu pakunoviga mukomana saka takazoenda zvedu kumusha ndosvika kumusha wokuya ndikati kuti ndoona mudzimai wacho ndikati zvakazofamba seiko zvikanzi zviri kupi naye bamukuru pese apa kapa anga achitorit ndatoti ndatomupa zvokuti adya apedza ndopangotanga kuti kwava ana timoti vauya nguva iko ando zvaangotanga kutaura kuti kwana timoti vauya nguva andikati kunai naibaba afadzi kwana timoti vamunotaura andana timoti vakafa zvazi bati vauya kava izvozvo kungotaura ikoko ndokumvarara vakafunga munhu aita sei munhu akotsira pavakazototi vachimumutsa vakati munhu afa kudhara pakazotanga kuzotiudzawo ndopatakazoenda kumusha nevakomana vakawanda saka zvaireva kuti mamembers maoriginal members angafa anga tarasikirwa nawo takatarasikirwa ne3 ndovanga vafa zvinoona kuti chikwata changa chafumwa nevanhu vashoma nobva vafa futi 3 saka munhu akazinga asara manje original member yakanga atanga nechikwata ndini ndiri 1
saka nekuda kuti vakomana vataimboimba naNelson Njodzi Richard vakomana vataimboimba navo zvedu but vanga vachiri kugara kunotoni but kuzotanga vatoona kuti panapa pasina chekuita watingatoregerera ndobva tazongotanga tavo kusvikana nhasi izvezvi aiwa zvinhu zviri kungofamba mune zvakanaka takatemeri tasvika taona kuti akomana kuzvino mamimba dzese afa but vamwe vazhinji vaive vachitisimbaradza apa rufu rwake pakazara zvinhu zvese zvakafamba zvakanaka nekuda kuti munhu aizikanwa pakangobuda shoko rekunzi ashaika kuno kuCBC announcement ichiitwa pakaita vanhu vakawanda vakavolontiya kubatsirana zvaikwanisa kubatsira nazvo kuti transport chii nechii kusvikira even coffin rakateka muchengeta naro rakatengwa nevamwe mai andiroziva kuti vanonzi mai ani vakambomutora kumuendesa kukaranda uko vachiti amborapwa ikoko ndo vakati wakatomboenda kukaranda akatomboenda kukaranda kunorapwa ikoko mai vavo ndo vakati ndiri kukupai coffin netransport tikadungamizana nawo amai vavo kunosvika kupi kumusha kumondoro toda unoona kumbulani kusvika avigwa tikasvika basa rikaitwa zvese zvakafamba bishop ndandikavepo vanga variwo basa rakafamba zvakanaka rekumuchengeta zvese zvakafamba zvakanaka vanhu vanga varipo vanhu vakauya vanhu vanochemana vanhu vanorakidza rudo chinhu chandakadzidza chandakakoshesa ipapo ndechekuti munhu anogona kutosiya zvaari kuita achiti ndaakumboenda kunamoko kunyange dai anga arega pana aimubvunza saka izvozvo zvekuti munhu atosiya zvaari kuita asundwa auya ndakazvitenda nekuti chinonzi rufu haugona kuchiita uri wega kana kuti semhuri mungoti rufu rwedu hakuna zvakadaro runotoda vamwe ende vamwe vacho vamwe 3/4 dzinenge pahuizive hadzisi tombori hama but vanotouya achitobata pamwe achitodiwa imimi vanhu vamakaona ipapo imimi vamwe vacho nanhasi hamusati mavaona ndakangoona ipapo zvazvangopera saka unoona rudo kunyika iyi kuti vanhu vanenge vaine rudo munyika umu bedzi nguva yekuroexpressa ndo yaunenge usati waiona but vanhu vanotorakidza rudo rwavo kutoti nerudo nemunhu uyu asi maiguru chii chinoita kuti munhu aite rudo newe ndinofunga kuti kamugariro kamune muchiita pakurarama kwemunhu rudo harutengwe nemari unzi oi ndineiyoka kamuraramiro kako muvanhu kunzi munhu kwako muvanhu munoona pane shona inonzi haasi munhu but munhu uchitofamba uchitoona kuti munhu patobvanzi haasi munhu wozoita unzi uyu munhu agara ari munhu asi agara ari munhu aiwa zvinowanikwa right mhuri yenyu yakasara yamakasiyirwa ine vana vangani ndine vana 5 vakomana 2 vasikana 3 mungavadomene mazita ndina Fani Magaya ari kupi Fani ari kuSouth ndina Keith Magaya ari kumusha ndina Gamuchirai Magaya ari kukadoma ndina Fadzai Magaya ndina Kudzai Magaya ndichiva ndauya nayo chimusikana chekupedzisira chiri kuita Form 1 handitika aiwa zvinofadza chose Mwari vari kuchengeta so pane here watingati sisu kana makatarisa kuti uyu achakarotora matsimba ababa kana kuti umwe neumwe anoenda nezvake ndinoona Fani anoda zvekuimba ndona achingoposta music yake asi haina kufanana neana baba asi anoda kuimba muimbi anozvida ndaiona sometimes ndikaendawo paFacebook pano nepapapo kutomona achito zvinhu zvake vandatoona kuti zvekuimba zviri maari kazhinji varume kana tichinge tashaya panoita manhungirwa anobuda kunzi ini ndandiri mwana kana ndandiri mudzimai zvakaitika hwereri variko vangani vasikana 2 Natasha
nadefinite ende ndakafara pavakatouya ndakafara paka munguva yakashaya mukoma ivo vanga vakura sei vana vanga vatopedza mafomu 4 vatopedza mafomu 4 ndikati zvinhu zvakanaka bhozi mwana anongomwana kana zvichinzi mwana zviri kureva kuti mwana hazvina kana zvimwe zvinhu zvazviri kureva saka unongomutarisa ari mwana zvekuti akauya nerudzi rupi zvakanga zvifamba sei haichisiri yenyu hazvinei nenizvo iye mwana ende haafaniri kutombo kuwana mukana wokuda kuti ati panosvikika here mwana asi mimaiguru makazvitambira sei nokuti mwana angangouyika akauya nani akauya nenzira ipi wakauya nana nemadzimai avo here kana kuti vane nzira yavakauya nani kuti hazvitambirike handiti vane hama vamagai vane hama kumbira magai ane hama dzake vana vachisvikira nekuhama ikoko ndokutouya pamwe vaigara vachitouya zvogona kunge ndini asingaite sei chete ndasingazvizive ende zvese izvo hazvina basa because mwana angouya uyo angofana newangu aripo nai kwakuda kutobata rushaya kuti aiwa iyi maiguru mazonyanya kuwanza kuti kwanzi pamwe aiuya kuhama ini ndisingazvizivi zvinogona kunge zvitoitika handiti iwe pamwe inini pamwe ndini siri kuziva kuti kune chi kune vana but kana panguva yaunozviziva oright nyange ukada kuita hasha uda kuti zvirivhesa sei ava vana vangori vana vakafanana nevaripo saka hapana chachinja vanga vari vana mai amwe chete reka kuti uyo vanga na mai ako namai vake vamai vamwe chete handitika aiwa zvinofadza so vanobatana vanowadzana sei zvakatonyanyisa paukama hwavo havano munhu mumwe chete makatombotora mukana wokumbovhagarisa pamwe chete togara navo amweni vangu vakazoshaya patakatoenda kunhamu gogo tatitori tese tazvinhu zviri pamwe chete chiviga gogo svika nanhasi vachiri kuwadzana navo vandowadzana rekaitinzve kuna bamunini abhisha after funeral maiguru hatina kuramba takavabata isusu kumusha saka ndakatongozoona kuti hazvasingabude zvakanaka kuti tingatiramba takabata maiguru panguva iyoyo tapedza zvenhamo takangoparadzana zvakanaka vachidzoka kumba kunotoni because ndokanga kwasara zvimwe zvinhu zvavo kwavailoja nemurume wavo vachitodzoka uko pachitaurwa nhau yenyaradzo nekudii ivo vanga vari kumba kwavo tichingopedza futi nyaradzo vakangodzoka vachinogara kunotoni kwavaigara nevana izvozvo vari kuwhite house ndokwavari izvozvo asi munochidzana zvakanaka zvinofadza chaizvo aiwa pari kunzika ipapo so nekudaro imimi kambo kamunotema imimi haya kambo kemukoma wangu aka kakarohwa aiwa ndinonyatsokuvarangarira ndikapi chiriko chikomo vakaridzwa chiriko chikomo ndinomurangarira hangu chaizvo kunyange ake ari munhu anga akaoma zvokuoma kudaro asi ndinozviona kuti zvizhinji zvimwe zvacho zvanofanira kudayira kana kutaura zvinoda iye asi sipo saizvozvi zvakawandisa nenhau dzakafanira kuti vana nechichi zvavanenge vachida izvozvo vana ndine nchifamba nchitorisa mabhethi vanongouya baba toda bhethi toda chakati zvandini ndakwanisa kuita ndinoita zvakafanira kuti vana vake vazhinji vese akangosiya avasina kana ane chitupa kana vana kusara kwagamu nafanira vari 2 vamwe vese ava ndii ndakavasara chitorisa zvitupa ende vese vari kuziva kuti baba varipo ndii ndiripo saka ndinomurangarira chaizvo vakaririra chiriko chikomo handitika zveshuwa zvakati shandukei kuradzika kuti mari yakuwanikwa akatenga mombe 2 kumusha akatenga marata akati ada kuvaka akazofa ake asina kuvaka nezvimwe zvinhu zvekuvakisa zvaangatenga achinoda kunovaka kumusha nemidzi yake kuno kuharare nekugara zvinhu zvake zvazvastraight asi akazonotengesa zvinhu izvozvo madhezi anga akurwara akati inini handina chinhu changu chandosiyira munhu vanotengesa mombe imwe yacho akaitengesa tichida kuita albhamu rakanzi ndinobva kwamurereri
because ndo madhezi avanga vachangotadza kuwirirana navo vacharamba. Saka papasina mari yeproduction akanotengesa mombe iyoyo kuti patange kuita production. Yechituya chakangonotengesa zvanzi handichadi ndoda kutengesa mombe yangu vatengesa. Vadzika futi ava ndoda kutengesa gejo rangu. Vatengesa zvekuvaka vatakura zvanzi ndoda unosvipa vanhu kuchechi. Iwo haudi kuenda kuchechi iwe. Kureva Inini. Vatakura trangi rake ranga rakazara maspirit level cheese masando chichichi. Achitorwara zvekuti aitoda kutobatsirwa kutakura zvinhu vanosvigovera kuchechi. Inini kunokumbari ndandine bhasikoro rake randaishandisa. Ndobva tikumbira futi kuti akwire bhazi auye kuno kunobva auye achirwara. Zvekuti anga asingakutokwanisa kana kuti nanaidze ndoda bhasikoro rangu. Vandamuti aurayiti ndikuperekedze vandamisa pabhazi. Vandasungirira bhasikoro pakombi. Ndikati mukasvika munondifonera masvika kunotoni kuti ndinzwe kuti mukomanani atambirwa here because hakwanisi kupusa bhasikoro. Semuda kutora bhasikoro zvikanzi no ndoda kusiya zvinhu zvangu zviri panzvimbo 1. Asi akangoti achisvika kunotoni kwacho hanamba kugara ndichibva tatomutora futi kuya naye kuno kuHarare nekuti urwere hwanga wadodi hwanga wakura. Tichigara naye kuno kuHarare 2 weeks tichimuendesa kuHarare hospital uchibva wakura zvichibva tazomutakura nababa Matanike Bishop tichienda naye kunomusiya kumushaji vanoshaika. right tisati tasvika hedu ikoko sei iye aikokorodza zvinhu zvake achiti inini ndoda kuti zvinhu zvangu zvese handisi kuda kusiya chinhu changu. Handisingazive kuti chii changa chiri pari asi mukomakumbo munhu anga asingadi kubatirwa zvinhu zvake pachokwadi kunyange hembe chaiyo anga asingadi. Nekuti nguva yekuti akanga akutenga hembe dzake zvakanaka dzakawanda achidii nekudi achingoti kubuda bwezvaiti kazhinji kaita tichifamba namukoma waizi ngona hembe kana bhutsu apakunzi ane chaanokwana ngatora mutonhonga musamupepabheki kana mubhegi muchini mudenda. Saka hembe dzakazenge dzawanda asi waitoona kuti ukasvika kumba kwake kumulani ukatoda kuchinja aikuna kuti hembe ukangobata wanzi ndo yandanoda kutopfeka kuti iwe ndo hembe wani iri mudhurubhu inonzi ndo yandoda kutopfeka iyo chanda naiwa ndoda kungobva panapa ndiende kumba kumfa kwese ndodzoka zvanzi aiwa ndo hembe yandoda kupfeka kusvika ndaitozotora kana kuti hembe dzake zvenharo zvezvongoti ayo usazodaro ndotora ndopfeka ndoenda ndodzoka ndomusira hembe yake ndobva ndatobva. Asi iye achiuya kutanga kuuya kuno kuHarare aitokwanisa kuti akasvika kumboti anoba munini ndaenda kuchechi handina hembe dzakati saka ndidai trouser nesheti nebhutsu ndiye noonekero kuchechi ona asva tiri kuenda kuchechi kupinda akapfeka obva atoenda haadzoki ende imi hamuchabvunza ndaingozva kuti mukoma wangu hapana kana chipa kuti iye airatidza kuti haatodi kana kubatirwa chinhu zvakatozoita kuti panhamo pake patozoita mariro maviri. Ndati kuna ambuya inini zvinhu zvemukomana ingazvizwe mukomba zvese maimimi manje zvese kana pane anozvida anotora asi zvizhinji ngazvifuzirwe munhu aende nezvinhu zvake. Zvikanzi sei wadaro ndikati inini ndiri kuzvitaura nokuti zvinhu izvi takabvira kudaro tichizvitaura hapana asiri kuzvisiya even maiguru maigamu vanozviziva maifadzi kuti murume wavo anga akaoma zvekuti akaramba chaaramba atoramba akati chichusabati ukabata hamutowirirane zvachose zvaupenyu hwese. Saka ndakati hazvigoni kuti tingafarira zvinhu zvemukomana uyu nekuti nhasi afa. Zvinhu zvake zvizhinji ngazvidzokere kuvana ane vana vakawanda stereki pai vana bva vatora hembe bvadzangomukwanisa kusazizi ndedzevana zvichirongwa kudai ndoda kudai ndobva ndatongoti no inini handina chandiri kutora pazvinhu izvi ndichatora zvekuti nditore nekuti ndini baba ndasara ndaapo ndine mukuru ndo zvinhu zvandiri kutora izvi ndobva ndatosiya. Saka vakazosunga zvinhu zvemukomana kwenguva nekuti ndaramba kuti zvigoveka ndobva zvazogovekwa. Saka zvimwe zvakaiswa muguva hapana zvakaini ndindandadaro nekuti ndaitoziva kuti iye anga asingadi nezvinhu zvake. Saka mimi mataura pamukati mimi pakazoita nhamo mbiri zvazvafamba sei? Vanhu vanga vakuchema kuti inini sei ndazosvika pakuoma kudaro kuti nditi munhu angafushirwa nezvinhu zvake. Ndikati no zvakangofanana kuti tikatora zvinhu zvemukomana nhasi nekuti iye afa hazvijeke zvakanaka. Iye ari mupenyu airamba naye. Iye ari mupenyu airamba anga asingade kupa munhu. Saka tiri kuzvitora nekuti munhu atofa asisina simba rekuti zvinhu zvangu kana kuti chichangu. Saka kumupa zvinhu zvake
kwakajeka, hakuna munhu anomukira mangwana kana kuti nhasi vakazobata zvinhu zvangu kana zvinhu zvangu zvakamisplace kwazvikazodini kudini zvinhu anenge achingoti zvinhu zvangu izvo. Saka mbatya dzake dzakazosunungurwa papi? Mbatya dzake hadzina kuita nguva hadzo yakati kure, dzakabva dzagovewa nekuti ndakazotaura nambuya vataiti ndo mai vababa kunyange vanga vari maini navo. Vakati no, ivo usachidaro zvinhu zvingazvigovewe, tisaramba takachengeta zvinhu zvemukomana ipanapa. Ndobva vangoronga zuva zvikanzi zvinhu ngazvigovewe vatagova zvinhu zvakanaka. Munin'ina wacho uyo Abisha ari kutsanangura kuti mukoma vanga vakaoma. Zvimwe zvacho ainatsawo asi zvimwe zvacho aizonyanya kuoma mwoyo. Right. Wanano dzake dzakasara dzakaikwana ngani? Tiri kuti kuna mai vemusikana ndiri kutadza kuziva zita rake kuti Delphine, vanzi mai wechipiri ka. Amai waDelphine. Yes. Kuti Gamu. Amai Gamu. Nafani. Gamu, mai Gamu yes, mukadzi wechitatu. Kuti mai Keith. Mai Keith. Awechi4. Amai Tanatso. Awechi5. Kuti mai Natasha. Awechi6. Kozoya mai Fadzi. Mai Fadzi. Wechi7. Saka kwese kune vana vangani? Vana vake tiri kuti musikana mukuru wandotaura kuti Delphine. Kuti Gamu, Fani, Keith, Tanatswa, Kudzi, na Fadzi, na Natasha, pane 9. 9. Nemadzimai 7. Aiwa, zvinowanikwa. Right, asi vabereki nemaitiro aita muwanano dzake idzi, vabereki vaiti chii? Akazotanga kuwana kudai baba vanga vashaika. Mai ndo vanga varipo, saka semunhu anga asingatauri kana kuti anotoronga chinhu zvaari kuda kuronga nemunhu. Amai havana chavaikwanisa kutaura naye kana kumutsiura kana kuti asi vakangoti iwewe kana une mudzimai pano usanetsane nemudzimai kana unoda kugara zvakanaka nemudzimai, gara nemudzimai, kana iwe uda kumusiya akagara pano. Saka iye akazongoita sekuti ateerera zvataurwa namai kuti ndosiya mudzimai ndakagara naye panapa nekuti mai ndo vari kuda mudzimai, ina handichamudi ndobva tongosiyawo. Mai Gamu akagara pamba vatobva. Asi chakazoita dzikame pana mai Fadzi chi? Pana mai Fadzi ndingati kudzikama zvinhu zvongoti ndo nguva yaakazongoparara anawo, asi dai kuti pamwe zvisina kudaro, pamwe dai akatsvaga umwe, dai akamusiya futi, pamwe dai akatsvaga umwe nekuti munhu wacho anga asiri kumira kutsvaga vakadzi, aingoti akabvapo toda akabvapo toenda. Chipo imi kuona kwenyu mumhuri venyu chipo chotanga kachitora kunani ndima iziyo hama dzenyu? Akachitora kuna asekuru, baba wababa. Nekuti baba vakazvarwawo vari vangani, mama vakazvarwa vari vatatu. Kuti baba na tete Dori na Berita vari 3. Ndobva vaita bamunini Charis na Arifa vari 2 kumba kwavo. Ndobva vaita atete Dorika, bamunini Norman, bamunini Aaron vari vega kuimba yavo. Ndobva vaita tete Liza na tete Mirika vane imba yavo. Vozoita mumwe bamunini wandisina kuona ainzi ari kudombosha nanhasi handisati ndamuona iye. Ana mai vake, saka ndingati madzimai mangani aya havasi 6 here kana 7 futi somewhere there ikoko. Saka ndinoona ndo ende ndo zita rake iro rake rasekuru iro ramagaya rakanguti ini ndindonzi Magaya kubva achikura. Ndizvo zvimwe chete izvozvo. Magesi anotera tambo. Aya zvinowanikwa. Right, so ndakazoti inini bamunini Kumbu, bamunini Abisha, munowatsanangura sei mukoma Kumbulani? Munowatsanangura sei munhu akaita sei? Inini handotoshawo mupanda wandingamuisa inini nekuda kuti pakutaura makagara kana kuti titi pari kutaurwa zveshoko raMwari aitaura zvakanaka. Asi panguva yekuti une zvauri kuda paari iye makatarisana kudai vanhu 2, ipapo ndo paunoona kuti asisiri iye munhu wandandiona panda ndichitaura naye, posi anotanga kutokuchinjira kuti kana kungokunyararira saizvozvo ndo izvozvo ndo zvaikwanisa. Aizviita kune veukama chete here kana kuti aizviita chero nekuvatorwa?
chero nekuvatorwa zvekuti akatongoona kuti mukangotaudzana akatongofunga ye kuti zvinhu zvatakutaura tichasvika patisingawirirani aibva anyarara okusiyira wetambo yekutaura kana ukamutuka kana wakadii anga asingapindura aramba akanyarara akatarisa aitira mangwana mukumubvunza chete ainge kuti ina handizviziva ndachandakapindura panyaya yamusaka saka kureva kuti muri kushaya mupanda ndiri kutozvishayiwa kana because ndingati neperformation yavabato vajehovha vachitaura ivo vachiti gurupu iri vakariita vachibatsira handiti kune vanhu vakaita tsaona vaive kutanga vebhazi rekwambizi ende vana ivozveshuva vaibhadharirwa school fees zvandinopupura inini mari dzo dzichienda but iye haana munhu waikwanisa kuti ari one individual kana kuti ati inini ndaita problem kuti no ndoda kubatsira mari anga asingaiti kana zvekuti even mai chaivo vakati ndoda kubatsirwa zvakati zveagent zvezve kana asingadi anongonyarara anongozvisiyawo zvakadaro saka unoshauza kuti munorudzi pati kana pachitaura zvekuti tiri kubatsirana nevanhu kana vanhu vese vanopupura kubatsirwa vakabatsirwa navabato vajehovha anoinkludwa ipapo pane vanhu vakabatsirwa nevabato vajehovha panguva iwe because ndiri kurangarira patakaita mashows mamwe ered cross kwaitobva mari kuvabato vajehovha ichienda kunobhadhara kured cross asi red cross yaitobhadhara vamwe vaimbi kuya kuzoparticipata kwataiimba ivo vakati hatitore mari dzered cross kana mari dzekushedzwa kunhamo nechii nechisi tinopiwa mari yedirectly nachete kureva kuti vaibatsira zvekutoti varoradza kuti vari kubatsira nyika yese nemwoyo wese asi nhasi vana vakumbulana hapana akaenda kuchikoro akapedza vana vavaisi vacho hapana akaenda kuchikoro akapedza vana vatimoti vacho hapana akaenda kuchikoro zvekureva kuti even izvozvi gurupu racho riripo riri kuexista harisi kusvika pazvakatangirwa nevakazvitanga nekuti vaifanira kutangira pavana vevakoma vavo ivava vakashayika nehama dzavo dzakapfuura kuti takusumudzira mberi vana ava vakwanise kupfuurira mberi nechikoro zvavakaita vakomana vachibatsira avo vekuchechi vekushayika nebhazi rekwambizi but nhasi izvozvo hapana